Alright. Rega titine dzemberi dzeshure dzobuda mvuro. Itakuti ma. Saka mukurarama. Tinotsvaga zvakawanda. Ana foto veto akazongoshingirira kuita basa hwanu upenyu hwese. Bati pakunamata chaiko unogona kupinda chechi. Ndisingazivi hangu kuti unenge uchitsvagei, but chinenge chitsvagwa kurarama. Haleluya. Saka panapa ndina madzibaba teki vakambonamata namadzibaba. Regai tivaomberere maoko vachitipa mashoko mashoma. Asi chokwadi wese achauya panapa ukadalikidza nguva dzandakupa unobhadhara. Because ini ndobhadharirwa kutaura, iwe haubhadharirwe kutaura, ndenda kupa mukana wekutaura. Saka unotaura nenguva dzandakupa kuti program yedu ifambe nenguva. Haleluya. Tinotenda. Vada kutotanga wabhadhara. Takaipa ndipa mareso. Right. Yekutaura ndapiwa. Makadi enyu mese tine urombo nokusiiwa nemudzidzisi anove iye madzibaba Nicholas Zakaria. Madzibaba Nicholas Zakaria, trade name ravo zita rebasa vaizikanwa sekuti madzibaba ndoraive zita ravo. Kana zvikangodzi chete kambo kamadzibaba zvaibva zvatongoreva kuti ari kutaurwa ndiNicholas Zakaria. Saka pazita iroro rokuti madzibaba izita ravakawana kuburikidza nokufamba kwatakaita pamwe chete navo tiri mukati mechechi yeJohani Masowe. Baba Nicholas Zakaria munhu wandirwadza zvikuru kwazvo kufa kwaaita. Ndine urombo kuti zvarwara baba Nicholas Zakaria ini ndakanga ndisiri kunyika muno, ndaive kunze. Saka ndazouya kudai ndaskosanganidzana nerufu rwavo, chinove chinhu chisina kundifadza zvachose. Ndarwadziwa zvikuru kwazvo nokuti baba Nicholas Zakaria akanga ari mudzidzisi murairidzi aiticha nyika yose kusvika kuma international countries panguva imwe chete. Ndo zvinoita vanhu vanonzi vaimbi. Akaimba zvinobva zvasvika kuMalawi, zvasvika kuZambia, zvasvika kuEurope, zvasvika kwese kuna Canada nguva imwe chete. Asiyana naticha anoticha paprimary school, anongoticha klasi imwe chete ine vana 45 ndo vanomunzwa ivavo. Saka baba Nicholas Zakaria mudzidzisi akadzidzisa zvikuru kwazvo munyika ino yevanhu vatema, kunyanya parwendo rwokubatanidza munhu naMwari. Dzidziso yavo yairamba ichidzosera vanhu kutsika dzemagariro akanaka. Haleluya. Ndine urombo ndinoda kutanga nokuti sorry to the new generation. Ndinoda kuti sorry kuvanhu vazvarwa nhasi ne-the modern world. Ndine chinhu changa chichindirwadza kwazvo chokufa kwababa Nicholas Zakaria, asi ndazonzwa moyo wangu uchifaranuka pandaona zvimwe zvinhu zvichiitika pano. Ndine urombo nokuti ndatanga nokubhadhara zviye zvanzi ukazoti nyanyei, asi handisi kunyanya hangu. Baba Nicholas Zakaria vavigwa kana kuti vachemwa nenzira dzinotevera culture yerudzi rwavo. Ndinoda zvakare kutaurira vanhu vari pano kuti vazive kuti ivo ukama hwomunhu naMwari hunobatanidzwa neculture. Nokuti Mwari paakasika rudzi rwega akarwupa tsika yokutevera. Mukasiya tsika iyoyo yamakadzidziswa munorasana naMwari, hamugone kuzosangana naye kana machinge marasa tsika, nokuti culture inobva kuna Mwari. Ndinoda kuti nditaure chinhu chakachenjera chakaitwa. Panapa ndaona hapana muchena aripo. Saka kana ndikataura nezvavachena handifunga kuti pana anondigumbukira. Vachena vakauya necoffin kwatiri. Vauya necoffin kwatiri, haisi imwe culture yedu iyoyoyo. Ndezvimwe zvavakauya nazvo kubvira pakauya coffin hakuna akazomuka zvakare.
sezvaiitika kare. Inzira yokusungwa nokupetwa, kuputirwa kwokuti hauzokwanisa kuti mweya wako uone chimwe chinhu kana kuita simba rokumuka. Saka ipapo ndinoda kuti ndingotaura ndichitenda mukana uno wamandipa parufu rwuno rwababa Nicholas Zakaria. Iyi yandatsanangura, iyi yandaona pano inoitwa nemaMuslims. Ndiyo tsika imwe chete zvakare inoitwa nevapostori veJohani Masowe, kwete vakuita mudimbudzirwa wokuchiva tsika dzisiri dzavo mukurarama kwatinoita. Baba Nicholas Zakaria tichifamba navo vaitidzidzisa kuremekedza vakuru vedu muchechi mataienda, nokuti hakuna kusina munhu anonzi mukuru. Wese akakutangira kuberekwa akatanga kuona zuva. Mukuru kwauri usazomunongedzera kana kumuchipisa pane vanhu, nokuti munhu iyeyo mukuru kwauri. Kuti ave mukuru kwauri zvakaitwa naMwari, iwe hauna choice yako iri ipapo. Ndinotenda DJ nebasa renyu guru ramuri kuita rinoenderera mberi. Ndinotenda zvikuru kwazvo. Ndingade kuti vanhu pamuchaona mutumbi wababa Nicholas Zakaria uchibuda mumba, zvamuri kutarisira hazvisiri zvo zvamuchaona, nokuti muchaona baba Nicholas Zakaria vachivigwa patsika dzinoisa munhu kurumuko, sezvakaitwa Jesu. Unonzi akamuka, he did not left anything precious, all those golden materials. Muguva make akamuka kukangosara machira chete. Haleluya. Kativaombere maoko. Maoko zvekare shoko tarinzwa. Mundoziva kusasimba kwangu, ndotya asini aiwa ndoda wari muyamuri ndakatengwa yanero zvinondava aiwa ndoda ndakatengwa zvinotava rufaro kwamuri. Haleluya. Ndobva ndapindwa nemweya uda kuprofita kana zvakadai so, kuti nditi I search my indignation 1 Peter 2 Daikon. Will is keep time and will is mission for ndine nawo. Hallelujah. AFM 4312 NV 200 wakamira murodi, pane chiroda kunotorwa, pane mota dzinoda kubuda, tibatsirewo. Ndaimba song iyi nekuti ndinoda kudaidza mufundisi. Kwanga kuchinamata madzibaba kusvika zuva ravadaidzwa nedenga ravapromotwa kuenda kudenga. Ndosaka ndaimba kambo aka. Pati mufundisi vachiuya pandine dambudziko nekuti varume vanoparidza nyaya yechegumi chichienda kwavari, asi kwandiri kuna archbishop achisviki. Because vese vafundisi vese vemachechi ese ari panapa, kana maita matora chegumi munobvisawo kwandiri kuna archbishop wakomana. Zvino archbishop ari kufane nzara nemawandiro akaita machechi. Ita kuti pastor mapira ndizvo ndagona ka. Munhu wamachegumi muri kuisa kupi? Kuisa pamuri. Handisati ndachiona chenyu, handisati ndabva kunyorera risiti. Haleluya, haleluya.
Pana vari kufarira vari pano. Amen. Hallelujah. Ndoda kuti ndishandise nguva yandapiwa pano pandoda kutanga ndagamuchira vanoremekedzwa vese vari pano. Chekutangisisa ndoda kuti ndiremekedze musha uno panova ndipo pakabva baba vedu baba Zakaria. Toremekedza vechinamato cheMuslim ndo chinova chakazvara baba Zakaria zvekare. Saka izvozvo zvatigone kuzvitiza ndo varidzi vemunhu. Haleluya. Ngatimboisai maoko pamwe chete tichifarira vechitendero cheMuslim. Tinokuremekedzai zvikuru muzita raIshe Jesu Kristu. Haleluya. Ndoda kuremekedzavo veJohani Masoyo vabva pano zvekare vanova vakasesekedzana nababa vedu vachivasvitsa patasvikawo tichizofambawo navo tichitangira ipapo nekuti Mwari anoshandisa vanhu vakasiyana siyana kusvika asvitsa munhu paanofanira kusvika. Saka ndokuremekedzai mose vemusangano, ndokuremekedzai muzita raIshe Jesu Kristu. Vemuri muno, vemusha uno, nzvimbo ino, mose ndokuremekedzai. Kana paine vandakanganwa inyaya yenguva, asi ndokuremekedzai zvikuru. Ndoda kutenda Mwari panguva ino. Handidi kuti nditore nguva yakareba, asi ndoda kuti ndipinde mushoko raMwari. Regai ndingoverenga Bhaibheri riri mumusoro mangu kuna Muparidzi chapter 3 kubva pavhesi ya1. Inoti nekuti zvinhu zvose zvine nguva yazvo. Zvikanzi kune nguva yekuzvarwa uye zvekare kune nguva yekufa. Kune nguva yekudyara zvekare kune nguva yekudzura zvadyarwa. Saka ndoda kuti muzive kuti chatiri kutandanisana nacho pano inguva. Kana zvinhu zvose zvikasaitwa nenguva hapana chinofamba. Saka Mwari vane kalenda yavo yavakaisa yekuti nhingi achazvarwa musi wakati. Izvi zvichaitika panguva yakati. Nemusi wakati acharwara. Saka zvimwe zvatinosangana nazvo mukurarama ngatisanyanya kubatikana, ngatingoziyai kuti inguva. Ini ndikurwadziwa nekuda kwekuti hama yedu yataibata nayo kusvondo kwedu nhasi iSunday tingadai tiri kuchechi navo pamwe chete nekuti vakanga vari elder. Amai zvese nababa vanga vari maelders edu. Hakuna chataigona kusarudza kuti tiite kana tisina kutanga tavabvunza kuti munozvionawo sei. Saka izvozvi tarasikirwa zvikuru uye tiri kurwadziwa zvakanyanyisa. Tinoti kuna mama, Mwari ndakunyaradzei, vakuzorodzei mukati memwoyo wenyu muzita raJesu nemhuri yose. Amen. Saka pamavhesi andaverenga ndoda kuti tinzwise kuti kana zvichinzi pane nguva yekuzvarwa uye pane nguva yekufa, zvinotoreva kuti tese isusu tiri pano kana takazvarwa chete tichafa. Handizivi kana paine mumwe munhu ari kunditeerera asina kuzvarwa. Asi kana wakazvarwa chete, ziva kuti pane zuva rauchaunganirwawo semaunganirwo ataitwa pano. Iroro zuva kana richinge rasvika ndo richataura kuti uchaenda kupi. Asi kwauchaenda kuchataurwa nekuda kwemafambiro wakaita uchiri panyika. Ndoda ndigare ndagamuchira vanhu vose vari pano. Nekuti chinoitika kumachechi ndechekuti tinogara tasarudza vanhu, togara tadzinga vanhu muchechi. Saka vanhu pavanosvikirwa nezuva rakadai, vanosvika vari kunze kwechechi. Kwete nekuti havana kuda kunamata Mwari, asi zvakaitika nekuti machechi ndo akaramba vanhu. Nhasi ndoda kutenda Mwari neplatform yandiinayo yekundoziva kuti pamwe Zimbabwe yese inogona ichindinzwa. Ndoda nditaurawo nevafundisi nevatungamiri vemachechi. Ngatisasarudzanei. Vanouya kuna Mwari vanouya sezvavari. Vanouya ipapa munoona kuzara kwatakaita pano. Inyaya yekuti munhu wese hakuna anorambwa kuti auye parufu. Munhu anouya achinwa anouya achinwa doro rake. Anouya achiputa anouya achiputa. Anouya achitamba marekodzi anouya achitamba. Hapana anomonzi iwewe zvauri kuita hatizvide. Asi problem ikuita kuti vanhu vasauye kuna Mwari ndeyekuti vakamira pamusuwo yemachechi ndo vari kuti vakaona munhu achiuya vobva vamurambidza. Iye Mwari achiti huya. Mwari anoti huyai makaneta, huyai makaremerwa, ndichakupai zororo. Asi mufundisi ari kuti ibvai pano nekuti muri kumwa doro. Mufundisi ari kuti ibva pano nekuti uri kuputa fodya. Iye Mwari achiti huya. Jesu ane musi waakanga akagara achidya nevatadzi, vachinwa doro ravo, vanoputa vachiputa, vanotamba makasa vachitamba makasa. Jesu aripo achita komana zvamuri kuita zvikunakidza. Nekuti vanhu pavakauya achiti Jesu kwewe unogodya nevatadzi sei? Zvikanzi ndimi muri kuvati vatadzi. Hakuna munhu anouya kumurapi kunze kwokunge achirwara.
zvikanzi saka imimi munodzingirei vanhu kuchipatara. Kuchipatara ndokunoponera vanhu. Saka regedzai vanhu vauye neurwere hwavo. Regedzai vanhu vauye nekusagona kwavo. Regedzai vanhu vauye achinwa doro ravo. Iyo chechi yedu yanga tibata nababa Euda Zakaria namama. Kune vaimbi vamwe veZim Dance Song vachiriko nevamwe vakapfuura nekuchechi kwedu. Vakauya vachimba nzimbo dzavo dzimwe dzekutuka. Tikati uyai nekuti kuna Mwari ndokunoponera munhu. Saka munhu opoponera kupi manje tikamudzinga kuchechi? Saka zvinoreva kuti tese sekuuya kwataita kurufu saizvozvo, ngatigamuchirwewo mumachechi, tipinde mumachechi tichiita zvatiri kuita. Mwari kana azopinda mukati medu pane zvimwe zvichatanga kushanduka. Haleluya. Ndofunga nguva yangu inenge yakuda kutoita tizvo yatokwana. Regai ndibhadhare because ndine zvekutaura. Ndichabhadhara futi. Hallelujah, hallelujah. Amen. Bible wrote time is money, saka DJ yoda ruziva zvaari kuita. Amen. Time is money. Hallelujah. Praise the Lord. Nyika inoi yatiri kurarama ine marwadzo. Nyika inoi ine matambudziko akasiyana siyana. Saka kwanoponera vanhu ndiko kuchechi. Zvokuti papa seSunday ino totoda kutenda kuti ndopatatangira kupinda machechi. Tese tiri pano. Next Sunday ndokukumbirai kuti hama dzaMwari ngatindakai kunamata Mwari. Vanoenda kuJohani Masowe ngatiendei. Haleluya. Vanonamata vari kuIslam ngatiendei. Amen. Mwari mumwe chete ndizvo. Haleluya. Asi ukaona kwaunenge watadza kutambirwa tsvaga kumwe kuitira kuti zuva rakaita sanhasi parinokwana ngarikukwanire uri munzvimbo yekuti unonoyambukira kunyika isina musodzi, kunyika isina kuchema, kunyika isina rufu, nekuti iko kwakupindwa nemunhu wese. Kunopindwa nechete vakanga vari muna Kristu. Kunopindwa nechete vakanga vachinamata Mwari. Nyika iyoyo takaimirira iko zvino. Asi ngatipindei muchechi, ngatitangei kunamata Mwari, ngatidzokei kuna Mwari, tipe upenyu hwedu kuna Mwari kuti panosvika zuva rakaita sanhasi tiponeswe. Muzita raJesu ndokudai mose ropafadzwai muzita raJesu. Haleluya. Totenda zvikuru. Ngatiomberei mufundisi maoko. Vhesi yandoda kukuparidzirai munhu waMwari. Inini ndakuudza ndiri Archbishop wekereke inonzi ZFFIC, Zvidhakwa Fair International Church. Bhaibheri shoko raMwari rinoti ipai doro kune vanoda kuparara. Mina ndiiparidze zvakanaka. Because kana ukafunga kuzvisungirira tikakupa koti ukamwa unochinja brain. Ndozvainoreva. Mainzwisisa munhu waMwari. Ndozvainoreva kuti kana nhamo dzakukiya straight imbotora bhiya umbochaya. Unoita bo. Ita kuti ma. Right, panapa toda kugara tamhanyisa zvese tofambidzana nenguva. Ndanga ndichikumbira vakamiririra baba vemunhu vawe. Unoziva chinonakidza ndechekuti vakadzi unogona kuti murume wangu handidi naye. But kana zvadai so kuna varidzi vemunhu madzimai. Saka ndo vatakukumbira varidzi vechi. Totenda nezvamaronga, zvamaronga. Hatirambi zvamaronga. Hatirambi zvamaronga. Pakudawo minamato ine simba kurerudza. Zvakudawo minamato ine simba kurerudza. Mamutora. Takamirira varidzi vemunhu vachiuya DJ imbofana ndipa something. Amai ngavafanogadzirirawo vedu we. Toda kuedza kuti timhanyidzane nenguva nekuti mvura inogona kuuya. Saka toda kumhanyidzana nenguva. Ngatimboomberera baba maoko, ngatimboomberera maoko baba vemunhu. Tipe ruremekedzo, tinotenda. Pamusoro vanhu kuchiweshe, Chief Negomo, Chief Makope, namasabhuku enyu ese,
utungamiriri weZANU-PF, utungamiriri wenzvimbo yese, varoora vangu amai Nicholas Zakaria ndikuvaona varipo, amai Alex Macheso, varoora vangu vese avo, vazukuru, vakuasha, mese ndoda kukutendai. Ndaita munhu mudiki, mutumbi wangu waita mudiki, asi ndini baba wemhuri ino, ndonzi Chikaponya. Ndakakurira kuTefidei uko. Dzimba dzedu nebaba vangu nababa Nicholas Zakaria tanga takagarisana padhuze nepadhuze. Baba vakafa, ndini mwana ndasara. Mhuri yese iri pasi pangu. Ndatenda vanhu venyika ino, muchengetere mwana wangu zvakanaka. Ndatenda varoora, ndatenda vazukuru, ndatenda zvangu. Ngatiombererei baba maoko. Murume wamazwi mashoma asane udzamu. Amai ndo vatamirira. Ati murume uyu anga ane mudzimai, saka atezvara. Vogadzirira amai vachiteera. Ora tinotenda rakatipe mukana amai. Amsoroi, ndinotanga nokutenda kuti vanhu vese mandikuta, hama neshamwari, rambai makadaro, musaitire iyeye yoga, muitirawo vamwe. Ndiri kutenda nezvese zvamaita, saka ndinorambawo ndichitenda, ndotiwo amen. Nditenderei kuti tifambidzane nenguva, asi ngatichangere taomberera amai maoko. Toda vatezvara. Takaroora ndindakaperekedza ngoma. Takaroora, takabvisa yese. Saka atezvara ngava, hatina kana chikwereti. Atezvara uyai mutaure. Hatina kana chikwereti nemi. Haikona kubvunzira mari dzenyu panhamo. Ende varume ngatiudzane chokwadi, enda unoroora mukadzi waugere naye usati wafa. Hatidi kubvunzwa chikwereti panhamo. Ngoma wakapedza. Ona tezvara runyemwerera smile. Mari yakatoroorwa neblazdo yakavaendesa kuchikoro. Ameni. Pamusoroi. Ndinokutendai mose mauya nerutsigiro rwenyu. Ndinotenda machief, masabu, vakuasha, vazukuru, varoora, vose vari pano. Ini ndakamira kumazitezvara, ndonzi Christopher Mukuru. Ndandisina dambudziko nemukuasha wangu. Taigara zvakanaka. Anga ari munhu aibatsira chero munhu. Neniwo kusvika ndiroore ndaigara naye mukuasha wangu. Saka tisina dambudziko. Taiwirirana zvose. Kana ndakanganisa vainditsira navo, makanganisa daita daiso. Apa chakunetsa kuti semunhu atisiya, nherera dzaaichengeta, chirikadzi dzaaichengeta, dzichachengetwa nani. Takukumbira kune vamwe vasara kuti ngatichengetei nherera nechirikadzi idzodzo. Ndatenda. Avo maratezvara vari kuchema kuti tichachengetwa nani. Ndine problem namaiguru. Maiguru vakanotora tsano, havana kutora mainini kuda vaitya. Vakati tsano. Because dai kwakauya mainini aiye. Ndanyarara zvangu. Ita kuti tete maAlbert. Ndine vaimbi vandinavo. Saka ukaona ana tete maAlbert vachinonoka, so ndogona ngofana nhonga mumwe kuti tifambidzane. Nhonga tichiita sei? Tichifamba handitika. Because tofana kufamba. Ndiwo wakaimba chii? Wakaimba ipi zvera? Ita kuti Alright, so kana ndaona vaimbi vakawandisa panapa, ndaona na Pax Gomo vari panapa, ndaona na Lucky Kumene vari panapa, ndaona na Mama Mainato vari panapa.
madzimai ari serious nesungura. Kune two chete vari serious. Mama Mainato na Tete Pipilo. Ndo akadzi two vari serious nesungura. Vamwe vanongouya. Asawa akashinga mauya Tete. Tinokutendai. Rakaiti Tete mukana. Makadi mose. Ndinotenda nekuuya kwenyu zuva ranhasi riri zuva rinosuwisa zvizhinji. Ndarasikirwa nehanzvadzi yangu Nicholas Zakari. Hazvireve kuti ndini ndega, tose tarasikirwa. Ndinongokutendai nekubatana kwenyu uye nekutichengeta kwamuri kutiita, hamusi kutisiya tiri toga. Munhu wese ngaangogara achingoziva kuti angova nherera dzemuno munyika, motitarisawo nenyasha nerudo. Haleluya. Ngativaumbererei maoko. Ngatiri nherera yedu. Tasiyiwa tese. But hakuna nherera ine 40 years man. Azviite. Iye inonzi itikandi chirungu chemedzi. Hakuna nherera ine 40 years. Zvakafanira kuti munhu I come from a poor background at 25. What your background iwewe? Ngatingobatsira naye. Chirikurwadza ndechekuti kana kuno kuchiweshe mutoriro wasvika. Vana vari kufa takatarisa vanhu vakuru. Nemhaka yekuti imi kunyanya vana amai. Ndimi makarambidza amai paNext Door kurova mwana wenyu. Saka izvozvo amai paNext Door vakamuona havachatsiuri. Vakuti rega zvife. Unhu hwakaenda kupi? Tese tiri kuti baba, madzibaba washa baba wedu, madzibaba washa baba. Vanokuzvara nokukamba nawo. Pati ndi baba nekuti vaikwanisa kutitsiura tese. Ngatitsiuraneiwo, ameni. Ngatite chinhu chakanaka, ndakamirira sekuru. Sekuru chaka. Kazi sekuru ndinoda kukuudzai chokwadi, munhu afa uyu kawo. Makamune kukamba namai vake yakaisira hama yenyu. Kusati kwenyu hamuna mboshota. Pamusoro muri eZimbabwe. Ndinokutendai mese mauya mukati menzvimbo ino. Muchichema muri ekuacheka. Anove muzukuru wangu andaida ndichiti Apiri. Ndiye munhu aisaronda mukati mefamily yedu. Munhu aitibatsira tese. Hatingatomani nemazita asi kuti wega unozviziva kuti ndakabatsirwa. Ndaibatsirwa. Nanhasi uno ticharamba tichibatsirika nekuda kwebasa raakaita. Akatibatanidza nemhuri dzakawandisa. Kubva kuvaimbi ndinoziva kuti marasikirwa zvakanyanyisa. Kwete kumhuri kwedu chete. Newo ungatitarisa warasikirwawo futi. Asa ndinotenda hangu nebasa raakaita. Ndinoti Apiri fambai zvakanaka. Atiomberere sekuru maoko. Ngoma Zambeni. Ndokumbiro vari padhuze nababa Hosa achipanga. Muvaudzewo vaswedere pano. Ngoma madzimambo masapo. Ndinoti tarasikirwa nemunun'una. Munun'una wedu taigara zvakanaka, tichifamba tichiita zvese zvataita. Zvimwe aiuyawo achibvunza mazana. Saka ndakabatikana zvikuru, kubatikana chaiko. Saka ndinoti munun'una famba zvakanaka. Right, ndokumbiro vaimbi vese tiswedere padhuze. Ndine vamwe vangu vandichadoma nemazita kuti ningi. Asi kuna hakusiko kusarudzana. Mufundisi ataura akati problem ndeyekuti machechi ndo anodzinga vanhu. Nekuti vanhu vanofunga kuti chechi ndiye vatsvene. Chechi haisi vatsvene. Totoenda kuchechi kuti tigoita vatsvene. So zvirikupinda muchechi ndakabata koti rangu havatozivi ndiri archbishop vanondzinga. No good. Zvidhakwa fodya rinotambedzana. Mukoma wangu musiya hanzi ndakaona mufundisi hwana akamwa mvura yakamoya neumwe. Kuri chikupu
chigubu chemvura chambomwiwa neumwe wotambidza umwe asi ndakaona 1 chete akamabati akatora 10 minutes achipukuta muromo chigubu asi akachipukuta straight. Right, vaimbi nokumura tiswedere padhuze. Right, ndotanga nemazira. Vandiri kuona Pax chiuya utange like ugoteve uri mudiki kuna Pax pamakore. Ngatombere makongoma Pax komo. Alright. Ndichangoita 1 minute. 1 minute yangu ndeyekungoti asika pangofiwa madzinouya dzotuta midziyo idzi baba, pangofiwa madzouya dzokumba midziyo idzi baba, midziyo yamagetsi inoendwa nayo kumusha gare zvova zvikandiro zveuku rudongoti kuhama kana togova midziyo yemagetsi kumusha kunoko hakuna. Ngatiregerei vari kuHarare vashandise. God bless you. Thank you so much. Anonzi Pax Gomo. Rega ndidaidze amai, vamwe vese muchateerana henyu but amai Mainato vane rimwe basa guru ravanoita rekuchengeta nekuriritira vanhu vanorarama nealbinism. Muzita rasingachade kudaidza vaya vamunoti masopi, hatichada kuridaidza. Asi amai ava besides kuimba vanochengeta vanhu ivavo, vachimeka sure kuti vane mafuta avo ekuzora kuti ganda ravo, vachimeka sure kuti kwavanosema vanouya. Akatimbovaombererai maoko. Zvakaoma. Vanhurume ndo vanogona kuchengeta vana vasiri vavo. Vanhukadzi hamuzvigoni. Ndingangokuudzai chokwadi, handisi kukusarudzai. But vanhukadzi kuchengeta mwana womurume waakaona aripo hamuzvigoni. Asi amai ava vane basa rekuchengeta vana vasiri vavo vasina kukama navo. Maitiro aingoita madzibaba kuti waiti ukauya nedambudziko rako vaikugamuchira. Pari pakati pevhiki havambofamba nemamonya, vaifamba wakadaro. Apedza nemi. Machabaza Skywalker. Pamusoro imose muri pano. Ndingati inini ndikuzwa kubatikana mukati memwoyo nekusiyiwa kwataita namadzibaba senior lecturer. Wani muimbi mukuru anga asina protocol uchida kumuona. Vanga vasina kuti uya nekuna sekretari ozopinda nekuna nhengi. Vaingobvunza kuti uyai mundione muripi, kana kuti ivo vaitosumuka vouya kuzokuona. Wani muimbi anga asingafambe nemamonya. Zvinoda kutendwa izvozvo. Senior lecturer vakatidzidzisa vakatisimbisa. Vakasiya vandidzidzisa kuti musungura makamira sei. Ndakamboti baba music inonetsa ndakuneta ino, vakataiwa hamuneti kana mazvitanga. Tinoda kutonzwa kuti music yesungura kumadzimai yasumuka. Aiwa ndinoti vakazorora apa ndikuvavimbisa kuti handisi kudzoka sure. Tiri kuenda mberi nayo sungura. Ndiri ipapo ndoda kutenda adzimai vavo vari apawo namama mai Sharon ndikanga nokuvatendawo pakadaro. Sezvamanzwa kuti ndinobatsira kuchengeta vanhu vane albinism. Madzibaba vaiti vakaudza mudzimai wavo ndakumboenda kunotakura zvinhu zvekubatsira vana nealbinism, nyangwe usiku vaiuya vachibvumidzwa naadzimai vavo. Ndoda kuvatenda amai avo vari apa, hakuna ane mwoyo wakadaro. Ndigotenda mama mai Sharo vachindibatsira zvakare kuchengeta vana ivava neusopi. Tinoti ero basa ratasiyirwa indoramba ndichigogodza kwamuri mama mai Sharo nemi mama vedu mai Zakaria. Basa iri rasiyiwa namadzibaba, vanozorora murugare vachifara vachona muchisundzira muchienda mberi. Vaibatsirawo madzibaba zvikuru pakuchengeta vanhu vane albinism. Baba, gwanza ramasiya taakuchemera kuti dai rawana anozadzisa. Tiri kudzimbikana asi totizororai murugare baba vedu. Sungura kuseri, hatisi kumira. Maita basi. Ita kuti ma. Uya muno. Ya, vamwe ndirungononga wazongoendana nemazera komwe.
Tinoti kumurekwa Zakaria nyaradzwai. Kuvaimbi vese tinongoti wamadzibaba ndiye munhu one akaratidza kuti unogona kupenga pakuridza, ugopenga pakuimba asi usingapenge. Da kuti kumaartist you don't have kuva munhu anopenga kuti uve munhu akapenga. Saka zvemadrugs ngatisiyei, zveurombe ngatisiye. Zakaria is one person akaratidza kuti unokwanisa kuita munhu wemagitara asi usiri rombe. Une mudzimai noti kare waiti ukangonzi munhu wemagitara unonzi marombe. Avarore anenge achisiya vana uku neuku hamondo child spacing here. Asi da kuti kuna vaimbi vose chidzidzo takachiona kuna vaZakaria. Saka kuvaimbi vose senior lecturer vari kuramba vachidzidzisa even vari muguva kudaro. Tikangotarisa life yavo tinodzidza. Thank you very much. Mabasa ako anokutevera anonzi Mono Clive Mono Mukundo. Ndo vamwe lecturer asi havasi senior. Pamwe azotanga kuita senior iko zvino but anga achiri lecturer because senior lecturer vamwe vatichi varipo ameni. Chandiri kukumbira ndechekuti hanzi parudiwa mama vanoshanda namambo vanonzi mani amai membere tokukumbirai kuno. Ndodango vaimbi ndoziva kuti makarongeka. Musade kuita semapoliticians ekuti ukamupa mukana utaura ubva vanango vaikukambina. One minute. Please introduce yourselves. Kuno kuSimon Mutambi vanokunzwira pa wireless. Face yako havaizivi. Saka kwauya kuno kuti ndini Simon Mutambi vedu we. Sandizvo here? Eka. Pamunenge muchiti nyeya ikoko tenge chikunyeya ifu. Kana kuno. Saka uyai. Hau. Shona mwanangu Teresa. Runakonda kakupa. Kuchuka ndakakupa. Asi handina kutichinya mwanangu. Zvose zvaunotinya nazvo. Ndini ndakakupa. Initaiye baba vako. Pamwe chete namai vako. Usichengetwa Margaret Manonzo. Ndoimba postori. Mabazi baba. Sorora murugari. Pamusoro sangano dzine ramudhara Nicholas Zakaria. Ini ndoitwa Howard Pinjisi rwamutoko. Ndingati baba vangu vandisiya. Ndinoda kungotaura kanyaya kadiki. Mudhara Nicholas Zakaria panguva yandairidza kungwenya brothers kwaTedious Matsito. Zvanzi mwana iwewe sona yako ina ndiani ndikandonzi Pinjisi. Zvanzi uri mwana wangu. Mudhara akaita follow up yekunosangana na baba. Wekumalawi. Saka akatisanganisa pakuti chese chandaita namudhara Nicholas Zakaria ainditora semwana. Ndingati ndakabatikana zvikuru pakashaika munin'ina wangu Tatenda. Mudhara wakafamba wachirwara kudaro kuti wakwanise kuchema neTatenda. Waitobatwa ruoko kuti wauye kunobata maoko. Pakashaya Tatenda. Ndingati every launch yandaita ndaisara ndakuzosvika mudhara anenge akarara mota. Ukangomufonera kuti baba muswakati ndine launch album. Zvisi zvokuti tichazodai uchazomupa mari yefuel kana kuti chi. Dzaingoti ndazvinzwa mwana. Ndinosara ndakusvika inini baba wanenge kwatorora mota kwandimira. Saka ndinoti rudo rwawaive narwo baba wangu wane rudo rwakakurisa. Ndingati kubva kunana baba Lake Macheso nanasi wakationa wanotitora semwana. Ndiri mumwe mwana wamudhara Nicholas Zakaria. Saka ndinoti muri yeZimbabwe tiri kuchema tarasikirwa. Kune chikomo chikuru chataitotorowo zvishoma tichiisawo kumusambo yedu kuti tizikanawo isusu kuti kunowanana Pinjisi pasi rino kubva kuna mudhara Nicholas Zakaria. Saka ndinoti mudhara baba, go well. Thanks so much. Makadi hama mesi makaungana panapo. Inini ndinonzi batsirai chinyanga wedding is express. Tauya panapa kuti tizochema mudhara uyu. Moyo uri kurwadza. I think shoko rokuti mudhara anga ane rudo razara panapa. But tiri kukumbirawo kuti tikope panapa. Tinofanira kuti tikope nokudzidza hunhu netsika dzaitwa namudhara. Kunyanya kuvaimbi uku. Zvizhinji zvataurwa. Saka turangoti ndingoimba kasonga diki kamudhara Nicholas kawakaita kumashuro.
sekuru ndibetsereiwo ndine mhaka huru ndava mutete nayo. Sekuru ndibetsereiwo ndine mhaka huru ndava mutete nayo. Kare kare ikako katutano zvako ndo wakatidzidzisa magidhari madhara aya, ndotendangu. Makadi zita rinoitwa Munyaradzi Chikanga. Ini ndiri muimbi anoimba nechikwata cheTatenderwa Express. Ndiri CD yakabva kuna Nicolas Zakaria. Ndakanyora song yangu ike zvino ndakaimba inomirira Amai Mnangagwa pazvirongwa zvavo zvokuti hatidi mhirizhonga mudzimba. Saka ndine mubayiro kana paine munhu akamirira Amai Mnangagwa azotora flash iri. Zvadaro regai ndimbokuimbirai song yandakaimba ndichitsigira zvirongwa zvamai Amai Mnangagwa. Vanamai ndatitererai zvamunodzidziswa naMai Mnangagwa. Vanamai ndatitererai zvamunodzidziswa naMai Mnangagwa. Vanoti kwete hatidi mhirizhonga mudzimba. Vanoti kwete hatidi mhirizhonga. Vana baba ndatitererai zvamunodzidziswa naMai Mnangagwa. Vanoti kwete hatidi mhirizhonga mudzimba. Vanoti kwete hatidi mhirizhonga. Ndatenda. Vape moyo iwe, chipa moyo, mupe moyo iwe, ndiro rudo. Muri yeZimbabwe, muri kwereko. Munhu wese ngatidai so maoko mudenga. Tiremekedze madzibaba. We are here not to cry. Hatisi pano kuchema, but we are here to celebrate the life, the progress and the success that this legendary is contributed to the nation of Zimbabwe. Sarang ndonzi laki kumeni. Tatenda. Pamusoro muri yeZimbabwe ndinokutendai zvikuru nekuungana kwataita. Ndinorwadziwa zvikuru naMudhara. Ndikutaura nditange taura hangu zvishoma shoma zvakangonyeuchidzana. Inini ndingangoti ndine ukama hwedu kunana naMudhara Nicolas Zakaria uri kumadzimai. I think Mai Shero kana Mai Guru Mai Zakaria vanogona kupupura nyaya yacho. Ukama hwedu uri kumadzimai, saka ndichiona madzibaba Nicolas Zakaria ndimukoma kwandiri nababa Shero. Saka ndiri nebhendi rinonzi Mwenje Express kana maamborinza madzibaba Abraham Moyo. Saka ndakadzidziswa naMudhara kubva ndiri chitanga kuti ndiite music. NdiMudhara akandiinspire kuti music inofamba yakadai zvichienda zvakadai kuti ndisvike pandakasvika. Ende pandakatanga album rekutanga ndakafera, but rechi2 ndakazonge ndakuzikanwa naro ndikaitawo number 10 to 50. Saka ndakukutendai zvikuru ndichiti Mudhara ndinorwadziwa zvikuru. Marabishe waimbereketavese mambo nemasabhuku nemakanzela vese vauya kuzochema baba vangu. Sorry, ndo panze 1 minute but ndokumbiro 2. Ndokumbiro 2 ndobhadhara zvangu. Ndokumbiro 2 zvangu inini zvekubatsirwa namadzibaba munhu wese anozviziva. Ndakazvitaura kare kuredhiyo, ivo vakazvitaurawo futi. Saka handitaure. Zita rangu nonzi Simon Mutambi. Ndiri mwana wepanapa. Ndoda kutanga kutenda mai tiri kuti Mai Margaret Gweshe vaigara nababa nemuroora Mai Emma vakachengeta baba vachirwara.
tichizviona akambofamba makohwe kunzi Nikola Zakaria afa nekuti vanenge vasvika ikoko vanenge vachida makuhwa. So taiona musocial media anzi afa. Saka funga kuti kana uri mukadzi wacho unonzwa sei uchinzi murume wako afa, kana uri mwana wacho unonzwa sei. Mashoko iwayo akafamba nguva yakareba, Nikola Zakaria afa, zvichisekesa magrupu eWhatsApp. Tikushandisa WhatsApp zvisiri izvo. Mai ndokutendai makandichengetera baba vangu nerudo, nemurora mai Emma ndinambovaona pavari. Ndokutendai nerudo rwese rwamakaisa kuenda kuchipatara zvanga zvisiri nyore. Vanhu vazhinji vauya pano vari kungoziva kuti Nikola Zakaria afa, asi paakatanga kurwara muri kupa tonderere paisendwa semba maisendera namagrupu muchiti Nikola Zakaria afa asina kufa. Maitokutendai zvisingaite, ende vakadzi vedu vechidiki vatiri kuroora tokukumbirai kuti muve nerudo irwo rwosvika nhasi. Nemurora aimiramira kana mai vakundika nawo, tokutendai. Ini ndonzi Simon Mutambi, ndakabatsirwa inini, munhu wese anozviziva. Kurova hwani kuraitika ndove hwani yandakaimbirwa inini, kwete yakaimbirwa umwe muimbi yakaimbirwa nababa. Mwana wangu bvuma kurayirwa. Makamboita songo iri? DJ unaye wamboiridza ndii? DJ amboiridza uraiti. Ndo yangu inini? Nebaba? Kuraitika ndove baba. Kufamba kwenyu baba, chokwadi hakusanduke. Baba wena musanduke. Chivimbiso chenyu kwatiri, chokwadi hachisanduke. Mwari ndimi chete usanduke. Vana venyu tose tinosanduka. Mwari ndimi chete musanduke. Vana venyu tose. Zvimwe chokwadi chinongorwadza ndechekuti vakavachironga mandirwadzisa dai tine stage hombe pachitorira magitari. Asi zvisinei, varume munoimba tozoziya rega timbopa vakadzi mukana mbichana because havasi kukwanisa kuita vigoroni nemi. Uyai 1 minute. Ukadarika 1 minute unobhadhara. Hip hop. Makadi yenyu muri yekwazakaria, makadi yenyu muri yeshiweshe, makadi yenyu muri yeZimbabwe. Zita ndishumbakadzi anotungamirira chikwata cheninga dzenharira gwenyambira venyu. Aiwa, tiri kuramba tichingoti nesu tiri kuchema muri yose nyaradzwai. Tinotenda nokuti takaiswa pamamonya. Handiite show ine vanhu vatatu ndinozadza bhawa nokuti ndakadzidziswa namento akanaka. Ndatenda. Amai vangu uyai. Amai vanogara kuHighfields, kunonzi kuZororo kuHarare. Ndikangofa ini ndakakurira muHighfields, ndakafunda paKudzanai primary yangu kuHighfields. Saka ndikafambira ikoko ndonodya kumba kwavo, vanobika gango ronaka asingaiti. Amai mainato ameno kuti muchagona wakunda here pakubika because mese muri ana mai vangu ameno kuti ava vandozera nana Nikola Zakaria. Mamonya akazouya mai manje. But ava ndikatombere maoko. Pamsoroi ndinoti kazuwai muri yeZimbabwe. Magigweshe amai shanu ndikutadza kutaura nekudedera nekurwadziwa. Amai Macheso mai Mma. Ndikafunga kwatakabva kunoshupa. Tairara pasi nemukadzi wamuri kuona nababa vari pano naMacheso. Tairara pasi tichisenzera sadza nepekurara. Kusvika nhasi zvakunakidza. Ndinotenda mukadzi uyu kusimba kwawaita kusvika wapedza basa. Wapedza basa Magigweshe. Ndiyakandidzidzisa kutamba mukadzi uyu kuti gumbo rinosimudzwa richidai. West inonzwai. Yo!
usingachengetedzwe. Ndairambidzwa kuketa nemukadzi. Zvikanzi rudo kunodazotsvaga basa. Hatina kuinga magaisi. Ene zvechokwadi akandichengeta kusvika nhasi. Ndatokirarawo futika. But ndiripowo. Chakashata chipa ndiri. Chakashata chipa ndiri. Yesaya. Iro basa racho richaverengwa nenyika. Yo! Ndatinda kubvisa mukwede wangu pamusaka pababa. Baba vangu. Baba vangu namai vangu. Ndarwadziwa sikana. Ndabva kwaFilits kufamba netsoka. Ndakurikira kutara. Ndikati ndina handiite izvozvo. Ndinenda. Yes! Hanzi mari kudzokera kwaFilits. Mukwende. Fish. Spell your name. Fish. Spell your Malco. Right. Hanzi. Amai kurikona makachengeta vanhu vakawanda. Hanzi tairambidzwa kukechwa. Zonzi kuno hatina kuviga izvozvo. Kune vamwe vane mabhesika. Vaimbi rekandikarenda kutsiurai. Unotori nemusikana wako kwamutare kwawakaridza. Une musikana wako kwagutu. Une musikana. Ndine makore akawanda ndichiita magitara. Munouraiwa nemunhu wani vakomana. Nekuti paunosvika kuzvishavane vanasisi vedu masista aya. Ane klani yavo anotoziva kuti wangu ndidhirama. Saka madhirama ese munouraiwa nemunhu wani. Ndokuudza chokwadi. Madhenza ese munouraiwa nemunhu wani. Nekuti wekwazakaria akauya nezuro akatorwa nasisi vamwe chete. Wekwamacheso ari kuuya mangwana achatorwa nasisi umwe chete. Saka munofa. Ngatidzidzire kuzvichengeta tisvikewo zera rasvika mudara. Ameni. Madzimai 1 minute zita rako wotaura shoko rako 1 minute. Amen. Matambudziko muZimbabwe. Vamwe vangashamusike kuti mai havatizivi. Ndinoimba nemwana wangu anonzi Talent kantiwo anoimba neThe Humble Singers. Akuti kana ati mai ndimondimirirawo. Ndoti mumatambudziko muri kwazaka. Ndinoda kutaura ndichiti nini mwana wangu achiri mwana mudiki ane 21 years. Ndiri kutaura kune madzimai vane vana vakomana. Mukaona mwana achiita zvaanoita kuridzirai chipo chake. Ini ndokuridzira mwana wangu. Ndinoti inyasha kuona mwana achienda kuchechi mukomana. Amen. Zita rangu ndonzi Seshapi Mtombeni. Ndakaimba nabadzibaba song yeCovid. Wondiregera vosi rangu ari kusheshera nhasi. Ndakavaimba nevaartista vakawanda. Handingakwanisi kuvataura vese. Vanaleva Jakata neBorn Free Crew. Chimba chaizandla rovai maoko. Right, I think ndikasamanedza vaimbi avatopedza mangwana because vakawandisa. Right, achimwana we ndakukutorai 1 Hallelujah. Ndinonzi Kasati Mataya. Ndinoimba neGreat Commissioners. Ndinorwadziwa nekusiwa kwamukoma nababa. Uyezve ndinongoimbawo ndichitsura vechidiki panyaya dzemadrugs. Nemiwo musati mapinda mumadrugs. Ndapota dai masiyanawo nazvo.
tarisai izvoita shamwari dzenyu dzaparara. Pamunoronga zvemusha wenyu vana baba, musaziye madzimai yamakapiwa nazve. Makadi muri yeZimbabwe, asi tandonzi Big Boy Motsimisa Muzarabani, ndichiti nematambudziko maita basa. Tomataurira tiri kudaya varume, 1 minute. Kunovarwa kwedu gore. Kazivai vabereki zitandonzi partner tipa chanza weya express. Kubva kunyombwe kunonjiwa sadza noturoko pasi. Zvinorwadziwa nekusiyiwa kwataita namadzibaba. Makadi mhuri yeZimbabwe. Ini ndinonzi Musekiwa Zano weZheke Express. Ndinotenda nekuuya kwamaita mose kapeza yakasipa kakutima mazuva Nicola Zakaria. Ndinoti vaimbi vose vaimo muZimbabwe Sungura tine basa guru rakasirwa. Tasirwa wende hatigoni kuivhara. Ndinoda kuti tenda wese wauya pano handava kumashoko akawanda. Apa hadzisi kuchemera manje. Zheke Express photo vedu vaiziva. Zheke Musekiwa Zano. Hadzisi kuchemera manje, dzirurama dziri dzakadaro kudhara. Kuma 1994. Thank you so much. Idzi manje idzi. Unepa muromo. Isamaita juma isina nyanga inindiri samaita. Kare ndisati ndakunzi Skyroka ndainzi Shuga. Iye anonzi Shuga. 1 minute rini baba. Mazvira sei muri yeZimbabwe. Mandirekegawo. Ndinongoti zvinondirwadza kuti tinozounganirwa chadai. Handina kumboona ruzhinji zvichiunganira baba vamadzibaba wando wakadai vari vapenyu. Hazvina mhosva neutsinye hwavo. Ndosaka ndakati mairosiwe one utsinye. Mwari ngavatizwire utsitsi vaimbi. Musazotiunganira tadai tichirarama mutiunganiri muchimboti regai timbounganira shuga. Timbomwitirawo zvinhu zvakari penyu. Baba vamadzibaba ndinoti zorore murugare. Ini munin'ina wenyu shuga ndichateverawo kwamanotangira kuenda. Zvinorwadza. Pandinogara kunzvimbo yeSouth Park, baba Nicola Zakaria ndo wakaita kuti ndipawanewo. Ndatinda hangu fambai murugare baba. Ndakatimbonzwa kubva kuChiredzi ndinachauke kubva kuChiredzi. Havana kutiigira vasikana kuChiredzi vanopfeka zvinhu zvakadai vachitamba. Chairman Kabada, tokukumbiraiwo. Chairman Kabada, manyai tokukumbirai. Ausheni. Minjani. Totine matambudziko ini ndotwa Josepha Chauke kubva kuChiredzi. Ndarwadziwa zvikuru nechitiko ichi. Ndiri muimbi aneba nechanga nechibhelani chacho kudai. Saka ndauyawo neumwe murume ati kana madzibaba vachiuya kuChiredzi vamachika kubva kwake vanonzi vasitole. Saka tauya takawanda kubva kuChiredzi kuzobatsirana kuchema gamba remumhanzi vamadzibaba Nicola Zakaria. Tinotenda. Ndine mukoma wangu ari kutora vhidhiyo mukoma ndokusanutai ndokutendai. Munotionera. Isusu tinozotsika kana inini maita sei? Matsika. Yamunogeza ndo yatinomwa. Ndokuremekedzai mukoma wangu. Thank you so much. Right, Rakati Zita rako nemashoko ako 1 minute. Ini ndonzi Mvuri ndaridzaona sifa simashanda in the manifest. So ndada kuimba Ishe wangu zvamaronga. Ishe wangu zvamaronga.
ndingorasima muto zvamaronga mamo Jesu ndatenda 1 minute. Ndinonzi Washington Zakaria. Ndinokutenda ruzhinji rweZimbabwe ndokuya kuzochema baba. Ini ndakatanga 2021. Ndanga ndisingambozii zvese asi ndinotenda baba namai. Ndo vakaita kuti ndisvike ndizikanwiswe pari pano. Saka ndinotenda vaimbi vese ngatitei rudo serwakaita baba kuti munhu wese auya ane chipo mubatsirei. Musarambe makatsikirira chipo, ngatiti munhu wese ane chipo chake. Sezvakaita baba munhu wese ari kungotora niyeye rudo. Ndatenda. Rega timotora idzi manje idzi. Idzi unodziziva ere idzi? Idzi dzikakubatira gitari unoti chibadura amuka. Dzinonzi dhagi katsvairo. Adzadzwa nekuridza magitari baba bati zviri kuramba. Makati yenyu muri yeZimbabwe. Ini ndinodaisa ndina mashoko akawanda zvangu. Ndinochema kubva kuna mukomane kumacheso. Ndichienda kuna mai Zakazaka, mamai Zakaria naZakazaka nemhuri yeZimbabwe yese. Handina zvakawanda zvekutaura. Ndosaka mukoma Chibadura vakaimba kuti Mwari tine mubvunzo mukuru kwazvo. Sei Mwari makatiremesawo? Because munhu wese nguva inokwana. Handina zvakawanda zvangu. Ndatenda kusvira vanhu. Chirega titange naranga. Because yakuva yeChristmas. Uyu unomuziva ere? Uyu unomuziva ere? Vairemesa tina. Thank you. Ndoda kutenda mese nenguva maita kuungana pano chiperekeza mudhara wedu Nicholas Zakaria. Ini ndakatanga magitari zvekuma late 90s. Chikundirwadza ndechekuti shamwari dzangu dzandakaridza nadzo magitari wana mudhara Nicholas, wana Tungai, wana Marcus Banda, wana mudhara Mashakada vapera kuenda wese. Saka tichasimudzira musambo wesungura. Ticharamba tichishinga navapanha vari kumashure kwedu. Tokutendai chose nekungana kwamaita nhasi. Thank you so much. Thank you. Inini ndofana kutaura chokwadi pakazara vanhu. Mukangodzokerana kevhi mukabatana chinosimuka cheche. Ndapedza nemi. Ziyai ichi ndini vese. Right, ndikatifambire bhora. Idzi manje idzi. Right, ndinokutenda imese nekuuya kwamaita. Ndichitendawo vakuru venzvimbo ino vachavhakaira nevamwe vese vanonzi ndo vakuru muno nevativinga kuti vazochema baba vangu. Ini ndinonzi God knows. Huruma shaikapa ndi baba vangu. Saka vane kudzidzisa kwavaitita kare kusvika naizvozvi takakwanisa kubatsirana tikakwanisa kuita zvataita tiri vana tiri mubhendi imomo tichinoshanda tiri pamwe chete. Saka izvozvo ndinozvitenda nokuda kwokuti zvakaita kuti tisvike patiri nhasi nekuzochengetawo mhuri dzedu nekurorawo nekuzogara zvakanaka kwatiri kuita izvizvi. Saka ndinorwadziwa zvakanyanya nekuita kwenyu kwamaita uku. Ndinokutendai kwazvo. Ndakabva pamba vanoza twagona spero baba. Tingarara skere pakutanga zvinodetsa. They were wonderful masangudza. Farai brothers. Akomana mabhendi atiri kuona panapa ka. Muna mutsinye. Because makamusipo murume ari mupenyu. Maita mazvaka makandosiya magitari makuchera goridhe. Andakondikobudzayo zvangu. Ndikapiwa mukana ndoita sei? 1 minute baba. Zita ndoitwa Mr. Bindura. Ndorima nechikwata chinonzi Farai Tamba Express. Ndafara kusangana nemukoma ava veFarai Brothers. Mazuva edu
tichiri kufamba tichera mudhara Nicolas Zakaria vachimba chikumbiro isi tichimba jo rufaro pamuri ndakutendai vakadi mhuri yeZimbabwe vagari vechiveshe vatungamiriri vebasa riri pano muzuva ranhasi zita rinoitwa Madzibaba Bhodha. Ndakamirira chikwata cheMuketiwa Sounds chinova ndo chikwata chakaita last song naBaba Nicolas Zakaria chinotungamirwa naLove More Muketiwa. Saka ndiri panapa kumirira Love More Muketiwa and Muketiwa Sounds. Takaita song inonzi Ngatidamatende Simba. Saka song yacho tichaboitiswa madakutadaniswa. Varume Ngatidamatende Simba. Nguva yatawa inoda kushinda. Mwari Baba ishe. Ndonguva yatawa inoda kushinga. Asi usashingira pamaiki yangu enda unoshingira kumwe. Zita langu tunzi Daniel Jim, DJ Jims. Tunaimba ne slow but sure band. Ndaba kama zoma ya Pajumba. Wamanudi dikofi, wanudi nakafana nae. Right. So mandoko madebuti. Inori wairo. Unirori mojabera nakiriana ni chanja bayamana. Unirori kabotera nakiriana ni chanja bayamana. So, ndikwenza kutaura kuti chenjera kuzofa segonzo. Bosi gonzo rinofira kana kadikidiki. Robva ratoteyo rafa. Munhu asaende chikafa takukupa. Usakora pachapa rako. Usatize nemaiki yako. Hai borowa. Iboro. Hai mwana bana mwana. Usabana mwana mwana. Ade 1 minute baba. Ndokumbiro apa. Awe akamirira muimbi Mbumira. Kana uri mukadzi wemuimbi Mbumira. Una mukadzi muimbi kana kuti muimbi wacho. Because ndikwanisa kukontrola mukadzi wemuimbi ndokuna kukontrola muimbi wacho. Tinotenda. Wandinoenda isimudze mureza wenyika. Vaimbi simudzai mureza wenyika. Inonzi inokutera ndemba nechikwata chekumiramira bhuti. Inoti urombo Vanambagurudzwa mumatombo zvaminuka mudzime wevana akatambudzika. Ndinonzi Philip Chifumbu nematambudziko amadzinodyaro. Andina kuramba kuramba ini. Andina kufadza vana ndireke. Makadi inoitwa Osborne Ozama. Ndine zvandakaitawo nababa, ndine songo yandikamboitawo navo. Ndinorwadziwa nekurasikirwa navo. Ndine songo yandikamboita inonzi usacheme sendesiya mwana iwe ndokuda. Ndakakuwana paindaneti, ndakakuwana pamhepo, ndakakuwana paFacebook, zamara tava paWhatsApp. Tiri paWhatsApp, padai WhatsApp rirana. Vanoziva magitari sungura boys. Unoziva vachorera panokunosweda mashoko. Chokwadi chanoda kutaura ine ndambojaira kutaura ndakaunganirwa nevanhu ndotaura ndakavharirwa. Saka ndokumbura muswedero mashure ndizogona kutaura. Vanoziva magitari esungura kune bendi rainzi Sungura Boys. I think sezvo madzibaba vaenda handinamboona mudhara chinyani pana mashepadi but ndofunga vari pano. But tina Moses Marasha, one of the surviving members dzeSungura Boys. Kwaive namadzibaba vasati vaita Kiyama Boys.
ari pano ngatimuombere maoko. Vakachengetwa hapana chinenge muri kufa muri vadiki nenyaya yekuti munokecha kwese kwese hapana magitari. Regai ndikutsiurei. Pati uyu mutarafunga misungura boys daring. Ameni. Ndiri murume ane 72 years. Moses Marasha, the only surviving member Basungura Boys. Tina Ephraim Job bass guitar, Badison Trauber rhythm guitar, Ronnie Gata my drums, Never Moyo lead guitar, Tigata Maxist and Sungura. Disuma legend, this Sungura, Shimba na John Shibadura, Nagaina Gumusha, Mbuya Wangu, Gora Gabera. Nagatambiwa, never do go Bamshapa, Shimba na Shibadura. Taikurudzirana na Zakaria aina macheso tiri same level pakuimba ndo andinoti malegends emusic saka ndinoti Zakaria zorora murugare netsitsi dzamwari. Ngatimuombere maoko. Right, ndinotenda. Izvozvi kana pane muimbi wadasiya sora ndichada kuti uyu kana apedza ndichada kudaidza festivalai kwete semuimbi asi sememba ezimura iboard member ezimura bato revaimbi pati kochi handisi kutya kuti makawanda ndokurwadzisai handisi kumudaidza asi kutaura nhasi achero makawanda kana tinarume vasuti waiti varipo avo ndo vanoviga vanhu vamwe ndiro vachetobva kuviga vandiro vabva nokuviga festival aiswedera padhuze ndakatenzwa mukoma vataura festival ayobva ataura vakademburi yezimbabwe zita rangu ndinonzi Lucky Mambani ndinoimba nechikwata chinonzi Step to Christ. Ndinoda kuti neurombo nokurasikirwa nemudhara wedu senior lecturer madzibaba Nicholas Zakaria tine urombo waitaini. Mufaro kwamuri mose ndinozviziva kuti tiri kuchema asi pachirungu vatendi vanoti mumwe wedu kana ashaika vanoti he has been promoted to glory. Wakwidziridzwa kuenda kuushe hwekudenga hwekumusoro-soro. Makadii mose vabva kumativi mana enyika, masabhuku, madzimambo, muno mava makope, vanoita nezvematongerwo enyika, vafundisi vanoita nezvitendero chekunamata, mayuthi edu, vana mbuya, vana sekuru. Ndinoti kwamuri tiri kusurukirwa zvikuru nokuti rufu harijairike. Nhasi handina zvakawanda zvekutaura nokuti pari kupisa pane zuva ende toda kutiza mvura. Ndakamira panapa ndinonzi Festivalai wekuchiweshe pabare pagarande. Haleluya! Zvamunoona zvakadai kurwadzwa kwedu, ndakamira pano ndakamirira bandiko rinonzi Zimbabwe Music Rights Association, sasachigaro weboard rinomanager zinyura iyoyi. Ndinoti inini zvakawanda takataura kuHarare, asi ndiri kufara nokuti zvaenda mberi zvakadaro ndichirumbidza inini venyaradzo nokushanda kwatiri kuita nemi kwakanaka kunodadisa kudai. Keep up the good work. Vaomberere maoko avo. Isusu vezinyura ndisu takanotsvaga ava vanhu kuti tishande tose pakupa ruremekedzo rwekuguma rwemuimbi wedu. Bandiko redu isusu rinochengetedza marights kana kuti ukoshwa hwekuti ukashandisa work
yemuyimbi wese kana artist akaita sei unofanira kumubhadhara. Saka saizvozvo isu tinopa anonzi maroyalties zvakawanda wanda. Ndisingakangane zuro ndakaita kunge ndapotsa mai guru imimi ndimi munonzi wemushakabvu. Muchagara muchienda kuzotora mari yenyu yemaroyalties kuzimiura musazokanganwa. Zvamunoona kudai tinenge tichiti kana zvadai hatishorwe ende mukuru aenda zvakanaka. Nyika yese yaungana ndakamira kuseruko ndanzwa pachitaura vekuchiredzi. Chifungai kuti vabva kuchiredzi kuzoperekedza gamba iri. Mukoma wangu ndibaba zvakare. Saka maona takaungana pano tichiti isu vezimiura mudhara fambai zvakanaka. Go well. Makarwa kurwa kwakanaka. Muri mare, muri gamba. We will ever cherish your legacy. Ticharamba tichiti vaZakaria amufi muripo. Thank you very much. Tinotenda. Toda kufamba nekukurumidza timhanyire program yedu. Tine vamwe vanokama takatazorodza vanofanirwa kuti vataure bata. Tine vamwe mazuva afara achiremekedza kuti vezvematongerwo enyika tinokuremekedzai. Kansela wenzvimbo ino tichakumbira kuti uswedere. Sabhuku tichakumbira futi kuti uswedere. Tinokuremekedzai zvikuru nekuti mune zvakawanda zvamunotichengetera. Tine vemakereke, tine vanoita zvechivanhu vese. We've got everyone from all walks of life. Pani zvino sekuru Nyakatani tambokuona muchikanda mari apa, uyai mutaure mashoko maviri matatu. Tina madzibaba Masango ndambovaona futi panapa, swederai padhuze. Mungotaura tina sekuru vanonzi sekuru vane sekuru Musundakore, sekuru Musundakore ndakuona iwo futi panapa. Uyai mutaure mashoko maviri matatu. Madzibaba Masango ndakuona muri padhuze. Ameloti muri papi, swederai mutaure 1 minute 1 minute 1 minute. Tese tiri murimwe chete, tiri muri yeZimbabwe. Tinotenda zvikuru. Sekuru Musundakore swederai. Sekuru Nyakatani swederai. 1 minute 1 minute mese 1 minute 1 minute 1 minute. Aha. Vaida kupikwa varume. Okay, pamusoro yapa vhuraiwo. Uyai baba 1 minute. Uyai. Tingoti dai ava ndo vanonzi madzibaba Masango vekurugare. Ndotenda, haleluya. Zvazvinoita ndezvokuti Mwari kana achinge atonga anenge anotonga. Asi toda kutenda nevanhu vose vauya pano. Ini ndauyawo panapa ndichichema madzibaba Zakaria. Asi toda kuti Mwari ndiye ane zvose, ndiye anokwanisa kukunyaradzai hama dzemadzibaba Zakaria. Asi ndinotenda kuti dai Mwari akuchengetai akunyaradzai nemurugare. Haleluya. Indangouyawo panapa ndichichema madzibaba Zakaria ndaivaziva, vaimboya kuchechi kwangu vachitiudzawo mazano akasiyana-siyana. Saka ndinotenda kuti ngavazorere murugare, Mwari vaitire zvakanaka nezita raJesu. Amen. Vanonzi madzibaba Masango. Rega tione sekuru Musundakore. Makadi hama dzangu. Ine kwa sekuru Musundakore ndauya panapa ndarwadzwa zvikuru sei kuti Zakaria munhu akakura achitimbira kubva tiona vadiki. Saka ndabatikana kuti haangambovigwa isu tiri pana sekuru Musundakore. Saka zvakadaro ine kuti ndinotoma kusvika pati ndaoporomisa kuti pamanyaradzwa paNicholas Zakaria ndichawina mombe 3 dzemuriwo papi panapa. Ndakuti tizoke tichema gamba redu tiri pamwe chete. Ndinoti hama dzangu ndiri kutendai mese maya kuzochema Nicholas Zakaria. Chataakuona ndechekuti vachirarama kusvika panyaradzo pacho. Asi hanzi mombe 3 chingwa chinenge chiripo, madhiringi anenge aripo, vatichaita nyaradzo. Rega tinzwe mambo wemagrendero sekuru Nyakatani. Ingakazese makadi amaneshamwari. Ndinonza kufara kana chimwe tichichema takawanda kudai. Ini ndinonzi sekuru Nyakatani ndiri pagrendero apa. Tobatobata ndiri. Ndarwadziwa zvikuru
nekurasikirwa kwataitwa namwembe wedu Nicholas Zakaria. Nofunga ndiye watoka achiteerera achititsura ane nzedzo dzekutsura kunyanyisa. Asi zvisinei kutonga kwaMwari zvatirwadza. Tinotenda. Tinotenda. Regai timanidzane nenguva. Baba Shero ndokukumbirayo izwi rimwe chete. Unogona kuramba ine makamira ipapo ndokuigirai chekutaurisa. Ama mfano washe unafanya na mama na baba na mbuya na siku katumu usitanifunga una uyanengaliyepo Muronzi Baba Shiro chitupa makarasa kudhara saka ratinongoziva ndiro baba kufara vanhu vaMwari we angu maviri matatu mashomanana adonzitaure ndakapinda kumwe ekwedu unoakwa Zakaria ndakamirirawo vaimbi tese tipo chitatu ndakuti nditi baba vangu vakangamira pano mbereko yakanjarutsa iwe ndosvika kushandira mara ichocho naadzimai vavo ndimai vanditoti ndimai kura sei ndimai ndangonditi kune sokumhuri tarasikirwa chose nyika yaZimbabwe tarasikirwawo navari kuzha asi ndingotenda hangu kuti vatiputawo vatinorudzira ndima tinotenda vanhu vese ari padhuze nekapeti ndokumbira mundivhurirewo. Kune kwaiwanzoridza mudhara kunonzi kwaChibhanguza, mudhara Chibhanguza tokumbira mutipo mashoko maviri. Mudhara Chibhanguza ndakuonai muri padhuze, handisi kuziva kuti maenda kupi. Mudhara Chibhanguza mapurisa nditendere kuti mudhara Chibhanguza apinde. Thank you. Thank you. Regai kuti pamusoro iyi. Right. Siki bo ndau yandina Chibhanguza. Zita ndinoitwa Sylvester Chibhanguza. Tinotenda rwadziwa zvikurusa nekuti siya kwaita madzibaba Nicholas. Madzibaba Nicholas, I think muna September 6 September ndo patakaita show yavo yekupedzisira kuti Bhanguza Nice. Asi ndinoti kufa kwemujoni kamba haivharwe. Band Kiyama Boys icharamba ichienderera mberi. Tichangoramba tichisapota nemashows. Ndatenda hangu. Tinotenda. Ndoziziya makavhura makamera yenyu muri kutora vamwe muri live paFacebook. Muzoudza mapromota atinyariwo. Mapromota havapo pano. Vanomirira kuti kana muimba aimba vozokonotora mari pagedhi. Ndataura musati ndeumwe munhu. Musaedzite futi. Ndozvandataura. Promota abva kuMozambique, hanzi pana promota ari pano abva kuMozambique. Uya padhuze tinzwe. Umbotaura mumashoko ako maviri matatu. Tese topanana mikana. Katirege kuda kukohwa pakati mwana vavo manzwa amwe amai taura kuti vairara pasi vachigadzira basa. Ameno ndangoti ningotaura. Okay, alright. Okay. Team Mozambique.
Consta. Obrigado. Fala português. Não fala a língua daqui, fala a língua da lá. Felix Fausto. Ndakafamba kunyanya namadzibaba. Ndakafamba kunyanya nebaba vanga. Show yekupedzisira takaita muna June 2023. No patakaona kuti madzibaba akarwadza. Andina mashoko akawanda. Muito obrigado. Tikuona kuti nguva yapera tagara munguva yakakura sei nguva iri kufamba. Saka tabva kuMozambique tiri 3 tinofamba naAlec Macheso kungoti wese muimbi tinongotsvaga chiso kuMozambique. Muito obrigado. Tatenda. Fala português. Boa tarde. Como estão? Tá fixe. Sei dizer que está muito triste. Tá Depois dizer boa. que Magatsukwara, nekushaikira kwaita mudhara. Zita rangu rinonzi January Felix, munin'ina wepromoter. Ndokutendai nematambiro mwatiita. Ngatambirei wamwe anoiva nyika dzakawanda inga zvamatitambira. Ndokutendai. Mozambique ndabva Tete Shangara. Como está? Estou bem. Let's go! Saka mapromota vabulikira pachatezvarawo. Atezvara ndipromota muimbi uyai atezvara mapromota uyai varipo. Mumwanzi ndomiso rungotishaudha but hauna mbotiti uya. Unoda kunzi uyai nani? Papanotitsvagira mashows tekena mbokudza atitsvagai. Nekutangotora simba redu motya. Tezvara. Mavhari ningojondi. Tosvika wakuseni kunoku ndataiwa ndino panoradzikwa mukuru. Chekutanga ndinoti kumhuri tarasikirwa zvikuru. Chechipiri ndinotenda chiuta chandiri kuona pano. Vanhu vekuchweshe tinokutendai zvikurusa. Tachema tine tariro. Asi zvisinei hazvo inguva inenge yakwana. Ndabatikana zvikuru mukwasha wangu wabashero. Very sorry tarasikirwa. Ndakasimuka kubva kuJoburg nezuro kuseniseni kuti ndiuye kuzobata nhamo yemukuru. Zita ndinonzi Darlington Mufela Tanganyika. I'm an Afro jazz musician. Aiwa ndinotenda zvikurusa. Hatichemei tina tariro. Thank you. Tinotenda wengoma ndaramudzudzu ari pano Joy Center vaiwanzoridza madzibaba ndo vaikwanisa kuti okay fine. Mukanya ndova ndisina kuona mukanya kumbwa handina kuvaona but ndoziva kwavari vakati chinote kuuya but ndaramudzudzuwo futi played a very pivotal role kubhendi reKiyama especially mazuva ekupedzisira. Ndaramudzudzu swedera padhuze ndakaindibvunza vamwe promota vari pano vapromota manyama. Pamusoro Zimbabwe yose. Zita ndinonzi Changazi paCentenary. Saka ndinongotaurawo kuti madzibaba munhu mukuru asi aiva akazvininipisa. Waiti ukaronga naye show akasiyana namavafana vadiki vanoda kuzouya pakati peusiku. Madzibaba ukaronga naye show haakansele show. Madzibaba ukaronga naye show aiuya pashow 3 o'clock aona akatosvika pavhenyu. Vanhu vakutoziva kuti muimbi ari pano. Saka ndakangoti vaimbi vari kukura vese, vaimbi vadiki, dzidzai kubva kuna mudhara. Mudhara aiva akazvininipisa nazvino tinovarespekta. Ndosaka tarara tiri pano kuti tizive kuti gamba redu raenda. Akasiya chidzidzo kuvadiki kuti vagoziva kuti tinofanira kubata basa ndopatinodya. Saka ngatichengetedze nguva kusvika kumashows nguva iripo. Madzibaba fambai zvakanaka. Tinokutendai mai Zakaria nekutichengetera gamba redu remimhanzi. Mwari kudenga wakomborera kuchengetei. Ndatenda. Komdara ndoda shoka kuna December. Matiti. Aiwa ndichakupa. Mwandipa mari. Uda mari. Mkandipa kana 2000.
imari yakanaka. Alright. Ndaiwana so 2000. Alright, ndakaitinzwe pakoti kaka mudhara mudzudzu mudhara Joy Center. Wani munhu ane mabhawa akawanda kuHarare. Makani hama damira pano tikuchema nemi pakushaikirwa kwakaitwa namadzibaba Zakaria. Gore rino pavaita birthday yavo yekupedzisira tisakavarongera vakachekera keke kuJoy Center kubvawa kwedu. Tinotenda amai nerudo nehama dzese. Tine bvawa kwamachipisa kwata last show yavaita. I remember vakomana vachitoita kuvasumudza kuti vakwire pastage. Vatikisikuwashedza pastage kwatavaita. Taida kuti vasasurukirwe. Vazive kuti nekuhwara kwavo ikoko vachikudiwa nevanhu. Saka ndinotenda nerudo rwenyu. Tatenda. Thank you. Tinotenda ndokumbura kuitirwa chakanaka vese vari padhuze nekapeti. Ndokumbura kuti tiswedere kure nekapeti iyo nekuti mutumbi wababa wakuda kuuya apa kuti tizokwanisa tise kuzoita board viewing. Chandiri kuda kuti tikumbire, chandiri kukumbira kuti tiite. DJ ndinoda kuti ubate panonaka. Panenge pachiuya board apa toda kuti tese tisimuke, titambe, tipemberere gamba. Hallelujah. Right. Ridza moyo wangu toda kupemberera gamba ridza.